Shanti. Asikadzoka para. Right here. Wakwana? Kuti uchandibhagurudza uchidarika apa chine wewe? Wambonditi kana maswera sei? Wabva uchikoro nguwai? Ndati wabva uchikoro nguvai? Manje. Watochinja uniform manje uri kubva uko uri kutamba uchimhanyisana nevamwe vanhu. Ripoti iri kupi? Kasonzora ripoti usati vhizhu zvisina nebasa reso. And after I've got iwaita action iwe ndakamira man. Wakaita nambani? Muchiri kuziya paipa ndiri grade 5 paipa. Pandakaita number 2. Number 2 ndipandaka. Uri grade ani kwa iwewe? Andisi kuda zve grade 5. Shande uri grade 6. Nditaurire chichi wakaitika pa grade 6 ya uri not grade 5. Ndozviziva zvimwe chimbomira. But ndiri grade 3 musi pandakatakura namwe ndakaumbirirwa maoko pepaya pandakapasa paipa muchimupazive. Shanti, usandiite sasikana nditi. Ndati wakaita nambani grade 6 ya uri iyi. Muripoti makanyorwa nambani. Handisi kuda namba yegrade 5, handisi kuda zvakaitwa na madam grade 3 waumbirirwa maoko. Waita nambani? Asi ndana kusvika zangu paha. Ndana kutodarikidza pahafu pa. Ndana kutosvika. Pahafu yei? Mumbori wangani classmate? Classmate 44. So 44 waita nambani pa 44. Ina ndidi zvokubata maripoti enyu ndoda munhu anonditaurira kuti mama ndaita nambani. Bozi ndaisipinda mari yakawandisa mafiza nachikwereti kuchikoro. Waita nambani? Wetaura wega. Zvingatonetsa. Kuvhura kunhu kwegrade 3 iwo waita zvegrade 6 zvirapa uvhura zvegrade 1.